Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Message yedu yekutanga yakamera sekudaiso. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu ndinokumbirawo kuti muge muchizondiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Handiziviwo kuti zvinoita here kuti ndinge ndichiudza hama dzangu kana kuti ndongoudza murume wangu so that ange achifamba neni. Zvakaitika mukomana ndezvekudai ndakaroorwawo nemurume akapusa zviya zvekupusa zvekuti unoshaya kuziva kuti munhu oita zvekuita sei naye kuti ange achizongwarawo sekungwara kwakaita vamwe varume. Saka he is my childhood sweetheart and kunyangwe ndichida kumusiya moyo wangu unotanga kurwadza. Anoita sekunge akagadzirwa nevabereki vake. Saka takatanga kudanana kubva tichiri kuprimary kusekondari ndikabva ndachizobatira pamuviri apo pandainge ndava form 4 zvekuti O level handina kutonyora. Saka ndabatira pamuviri ndakazotizira ndokubva ndachizotanga kugara pamba pevabereki vake. Ndakaona kuti zvainge zvisingaiti because tairarama chilife chimwe chairwadza. Vabereki vake vanhuwo vaitozvitamburira. Mukoma ndaisvika pakutengerwa mapedzi navatezvara vangu because kana ari semurume wangu harina kana zvarinombogona kana kuita kana kushanda haashandi, anenge achingodzengerera aripo pamunhanga asina kana kwaanenge achida kuenda. Saka ndakaona kuti yainge yatova handbrake iyi. Ndo pandakabva ndachizotiza ndikazoya kunoku kuJoni. Ndakabva ndachizomutumidzira mari through amai vake kuti ange achizoya kunoku, akasungwa. Ndikabva ndachizosiyana nazvo. Saka takazowirirana kuti ini ndini ndichaita sababa, iye anenge agere nevana kumba because tine vana vedu vaviri. Saka ndinoti kana ndikashanda ndinodzokerawo kumba. Ndinowanzo kuti gore rose ndinenge ndiri kunoku. Gore rekutanga ndakakwanisa kuchovha gore rose ndisina kana munhu wandainge ndambosangana naye pabonde. Asi gore renumber 2 pandakazodzoka kunoku mukoma ndo pandakanzwa kuti nyama dzainge dzava kudawo umwe munhu. Ndikabva ndati sezvo ndichizodzokera kumba after 1 year kunoku ndinokwanisa kutoita munhu wangu wandinenge ndichifambidzana naye no problem and there is no need yekuti ange achizviziva because kana ari semurume wangu kana WhatsApp yacho haatorina basa naye, anotongozvidira zvake chimbudzi chinenge chiine radio achifudza hake mbudzi achiteerera radio. Zvakawanda haanei nazvo, kana kuchita haambofi akandichita. That one I know very well. Saka nebenzi nderake uye zvekare kumuda ndinomuda because ndakamuda kubva ndichiriwo musikana wechidiki. Ainge achiri right ipapo asati agadzirwa. Ndisivi kuti akagadzirwawo nani. Vabereki vake havana basa nazvo. Ndinototumidzira mari, ndinotoita sekunge ndini murume mumarriage, iye anotoita sekunge ndiye mukadzi. Saka kunoku ndakazoita boyfriend. Ndaita boyfriend mukoma. Boyfriend ndainge ndichinyepera kuti ndina murume. Ndakaona kuti ndinge ndichiudza hama dzangu kuti boyfriend yandainge ndigere nayo yainge yava kuda kundibvisira zvainge zvisingaite. Zvandakazosarudza kuti ndinge ndichiita mukoma ndezvekuti ndakasarudza kuti ndinge ndichitsvaka vanhu kune imwe location kwandainge ndakambogara. Ndainge ndiine mafriends angu ikoko. Takabva tachizoronga date ndokubva ndachizoenda ndikanobvisirwa mari yainge ichikwana iyo kuita $2000. Saka mari iyi yainge yakawanda mukoma. Tikagoverana nehama dzangu dziye dzefake. Imwe yacho ndikatumidzira kumusha amai vangu zvekare naamai vemurume wangu vakatotenga zvavakatenga nemari iyoyo. Saka murume wandainge ndigere naye akazosvika pakuzofind out kuti ndiri kumujuta. Ndopaakabva achizoenda kun'anga. Aenda kun'anga mukoma nashi ndopakatangira maproblems angu. Ndinobuda chimwe chinhu kusikarudzi kwangu. Izvi zvinoti kana zvikaitika kana ari makuseni ndinobva ndachizotanga kuenda kuperiod. Apa period yacho inenge ichirwadza zvekuti ndinokwanisa kuita kana 4 days ndisingaende kubasa nekuda kwepain. Zvino murungu wangu iye ava kuda kutsvaka umwe munhu webasa
handizivi kuti ndodii. Ndakataura naX ndikamukumbira ruregerero. Iye ari kuti mari haana basa nayo, asi ari kuda kuti ndinge ndichiudza murume wangu, ndinge ndichizokonfesa zvekare kuvabereki nehama dzemurume wangu. Ipapo manje ndiri kuona sekunge zvisingaiti, saka ndiri kutsvaka n'anga inokwanisa kundibetsera so that kana kuri kunzi ndikaudza murume wangu iye anongozvigamuchira, as in kutopfuwira murume zvekare nedzinza rose. 2 kana mukandishayira munhu akadaro, ndinokumbirawo kuti munge muchinditsvakira munhu anogona kundiitira a go back to sender. Izvi zviri kubuda pandiri zvinge zvichibuda kuna X. I know kuti variko vanogona kuzviita. It's better kuti ndinge ndichitoshanda kana gore rose ndichibhadhara n'anga iyo inenge yagona kundiitira go back to sender. Pano mumwe mukadzi uyo ainge achida kundiitira a go back to sender, ndakatya. Ainge akati tinoenda tunobayirira tsono pamudhorofia. Zvino ndakatya because akati kana kuri kunzi mudhorofia uyu kana ndabaya netsono kana ukabuda ropa, it means kuti X anobva afa passport. Hanzi ari kubasa, hanzi panokwanisa kungoitika kana accident obva atotswanywa nemishini yavanoshandisa kubasa obva afira passport. Zvino ndakavabvunza gogo ivavo ndikati ko kana afa madisadvantages acho ndeapi? Vakati tinenge tava kufanira kuti tinge tichingotsvaka bhodhoro recoke. Bhodhoro iroro unofanira kuti unge uchizoenda onoriisa paguva rake kuitira kuti tinge tichizobata mweya wake unge uchizopinda mubhodhoro so that asazokumukira chipoko. Ndikati izvozvo zvinotyisa, ko kana ndikatadza kuzonoisa bhodhoro pamusoro peguva. Vakati mweya wake tinenge tava kutotsvaka dzimwe nzira dzekuti tinge tichizobata mweya wake so that asazokumukira chipoko kana mweya wengozi. Saka ndakati gogo izvi zvinotyisa. Vakati vainge vasingakwanisi kundibatsira kana kuenderera mberi nekundibatsira. Saka ndipo pandimire pari zvino. Handizivi kana variko avo vanenge vaine tsitsi dzekundibatsira. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo vedu we. Hey, awa ndo anonzi mahwani chaiwo. Hanzi vanobuda zvimwe zvinhu zvakaita sewhite. Hanzi zvinhu izvozvo vanoti kana vazvibuda hanzi vanobva vatanga kuenda kumaperiods, vanozvitoita mazuva vasingagone kumuka. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndakaroorwa nemurume akapusa. Mahwani. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano ndiri kudawo advice kubva kumhuri yeZimbabwe. Saka ndine motikari yangu yandiinayo, ndinoitawo zvemabusinesses izvo zvandinazvo, ndinoita zveconstruction. Please kana muposta munge muchizogadzirisa pandinenge ndakasika, because nyaya iyi ndiri kutoda kutoti kana ndakutumidzirai ndinge ndichizodeleta mukadzi wangu asazosangana nemamessages awa. Ndokusaka ndashandisa ghost kuti ndinge ndichikutumidziraiwo message. Please verengai nekukasika ndinge ndichizodeleta. Saka mukoma zviri kuitika ndezvekudai. Mufundisi vekuchechi vari kushandisa motikari yangu kuti vange vachinopika up magirlfriends avo, vamwe vasikana vemuchechi nevakadzi vevanhu. Saka vari kubva vachizoenda kumalodge nemotikari yangu. Ndakavabvunza kuti yenyu vari kuti motikari yavo iyo ine tracker, saka vanotya kuti mudzimai wavo anokwanisa kuzovatreka. Dambudziko riripo mukoma nderekuti motikari iri kuti pose painotorwa navamufundisi vanozononoka kudzoka nayo. Pane rimwe zuva apo pandakazotoenda kumba ndisina motikari tikanetsana zvisingaiti nemukadzi mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndapa vamufundisi motikari because ndakadzokera kumba nemakombi. Vakazounza motikari iyi, it was somewhere kuma past 10 dzeusiku apa ndainge ndavapa motikari kuma 8 makuseni. Saka handizivi kuti ndovaudzawo sei vamufundisi kuti ina handichakwanisi kuti varambe vachingoshandisa motikari yangu
kuita zvinhu zvakadaro, nekuti inini handitoitewo izvozvo zvemagirlfriends. Zvinotongondibata kutanga kufunga kuti saka pasiti rinogarwa nemudzimai wangu panotombopota pachitogara mahure ava mufundisi. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Yapari tricky apa, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndinovanyara vamufundisi kuti ndinge ndichivaudza chokwadi. Hanzi vamufundisi vari kushandisa motikari yangu kuti vange vachienda vachinoonana nemagirlfriends avo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinototya kutotaura nezvayo nyaya iyi, but zvinondidya mumwoyo. Saka ndakaonawo bosi vandainge ndichishandira apo pandainge ndichimboitawo zvekudriva makombi. Ndakavaona makuseni kuma 5 am pandainge ndamukira makuseni kuenda kunotora kombi, because ivo vainge vasingadi kuti kana wapedza paya unge uchizoenda kumba nekombi yaunenge waswera uchidriva. Kombi dzavo dzaitofanira kutoti dzinge dzichitorara pamba pavo. Saka ndakamukira ari makuseni, ndokubva ndachizoona bosi vangu vainge vari busy, vainge vachitoita Lula Lula Neshato Mukombi iyo yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizodriva musi wacho iwoyo, nekuti zvavaiita waiti paya kana mabuda makuseni mukaenda kunoshanda maizoti kana madzoka muchizosiya mari zvekare nemakombi, ndipo pamaibva machizoudzwa kuti amangwana uchashandisa vaigara vachingotichinjanisa. Vainge vasingadi kuti urambe uchingoshandisa kombi imwe chete. Saka ndichangoti route yandainge ndichifamba yainge iri Harare Chitungwiza route. Pakazoitika imwe accident mukomananshi, vanhu 8 vakashayika. Handina futi kuzomboita zvekudriva makombi kana marori kana anything. Iko zvinozvi mukoma ndinotongozvishandirawo hangu, just a normal job, asi ndigere mumaprazi. Zita rangu mukoma muchanditi Victor. Kubva zvandainge ndakafoira form 4 yangu ndakabva ndachizotanga kuita zvechiwindi. Ndakazoti ndaunganidza mari ndikabva ndachizokwanisa kutorawo license. Ndakati ndakwanisa kutora license ndokubva ndachizowana basa. Vainge vatori elder Veku church uko kwatainge tichinamata. Saka pavakangonzwa zvichinzi Victor ainge ava nelicense, vakabva vachizotopa announcement vakati vainge vasarudza kuti vange vachindipa basa rekudriva imwe pakati pemakombi avo avainge vainawo. Vakatodzinga umwe uyo kwavainge vachiti ainge achivabhohwa because aita zvekunwa doro zvekare nekusvuta mbanje. Ndakabva ndachizotanga kuvashandira. Ndakavashandira mukoma kuda about 1.5 year, but ndaiva nedzimwe nguva dzekuti ndaikwanisa kungobatwa nechiveve. Ndaibatwa nechiveve kutanga kumagadziko kwangu kusvika kusika rudzi, ndichinzwa sekunge pane zvinenge zvichiitika pandinenge ndichitodriva. Saka ndainge ndava kuti zvimwe kuda maybe kungogara ndakagara, maybe handisati ndajaira. Saka handina vandainge ndichimboudza. Ndakabva ndachizokasikawo ndikaroora, asi ndainge ndava kuti kana ndiine mudzimai wangu ndainzwa kupera simba zvekuti ndaitadza kutogutsa mudzimai wangu. Fast forward pazvakazoitika izvi, madhamu vaifanira kuti vange vachizoenda kuclinic musi wacho iwoyo nemwana. Saka ndakabva ndachizomuka ari makuseni because ndainge ndichiti kana ndikanotora kombi ndobva ndamhanya ndobva ndadzoka kumba, ndobva ndachizoenda namadhamu ndobva ndachizonovasiya kuclinic ndichitorwa zvangu marounds, then ndobva ndachizodzoka kuroute kwangu. Saka madhamu vakatondimutsa makuseni ndikabva ndaenda kumba kwava elder. Ndakati ndichinosvika pamba paelder, Mwari kana vachida kungokuratidza zvavanenge vachida kukuratidza unotongozviona, because painge paine gedhi raiita noise kana uchida kurivhura. Saka ndakatorivhura gedhi rikatoita noise, imbwa dzikatohukura, but ivo havana kutondiona. Handina kunge ndakatoziva kuti mukombi mainge muine munhu ainge
arimo. Saka ndakati ndakamira kumashure kwekombi ndainge ndichida kugadzirisa chiwaipa chainge chakabhenda, ndopandakabva ndachizoona kuti mukombi mainge muine munhu ainge asina kupfeka. Saka ivo vainge vakatopfugama, nyoka iyi vainge vakairadzika pasiti, vainge vachirara nayo. Ndakadongorera ndikaona kuti painge patori nezinyoka rainge rakarara riri pasiti. Nyoka iyi yakasimudza musoro ikatotanga kutova nanzva pachipfuva chavo. Ndakatoona nhengo yavo yakatopinda mukati menyoka. Saka pandakangoona izvi mukoma ndakatongomhanya ndichitobuda mugedhi ndichitotiza ndichitodzokera kumba. Ndikaudza mukadzi wangu zvose izvo zvandainge ndaona. Mukadzi wangu akazondiudzawo kuti naiyewo aigara achingovarota elder vaiuya vachiita sekunge nyoka. Aizoti kana akavhura door, because aitovanzwa vachiti chindivhurirawo door, vachidana zita rangu. Hanzi ndopa aizoona kuti inenge yava shato. Apa inini kusaidi kwangu pose ipapo ndaiwanzokurota ndichirara neumwe mukadzi ainge akanaka kwazvo. Ndikabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizosiya basa. Ndakasiya basa mukoma zvekudhiraivha ndainge ndava kusatomboda zvachose. Hapana kana kupera mazuva akawanda mukoma, pakangopera 5 days pakabva pachizoitika imwe accident yekuti yakarwadza nekukatyamadza vanhu vakawanda. Accident iyi payakaitika mukoma pakafa vanhu 8. Pakaitika accident ndakatenda Mwari, asi at the same time moyo wangu wakarwadza. Ndikati kunyangwe hangu ndapona, but avo vafiramo muaccident yanga istori mhosva yavo, asi vangokwira ukombi isiri iyo. Musi iwoyo ndokubva vachizochekereswa. Driver na conductor vakafira vose pasport. Kwava kubva ndachizouyawo kunoku kuSouth Africa kana ndikaona vanhu vanenge vaine upfumi hwavo. Ina handimboiti zviya zvekunzi mbinga uchichiva upfumi hwevanhu, nekuti elder ivavo vainge vaine mari yakawanda. Vakatotengera mapastors akawanda motikari. Painzi kana pakanzi muchechi munenge muchifanira kuti munge muchizoitwa mapledges. Ivo vaikwanisa kungosimuka vobva vati vanhu vose hamusi kuzopleja nekuti tiri kutambisa nguva. Vobva vatongobvisa mari iyo inenge ichifanira kuti inge ichizobviswa kana kungoita apledge. Kana kuine stand inenge ichifanira kuti inge ichizopedza kubhadharwa iri stand yechurch, vaitongobhadhara mari yacho. Kana kuine motikari dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichizotengerwa mapastors, vaikwanisa kana kungobvisa half, then church yobva yachizopedzisa the other half inenge yasara. Saka ndonyayawo iyo mukoma yakaitika pandainge ndiri kuZimbabwe. Hatina kana vamwe vanhu vemuchechi vatakambozivisa nyaya iyi, kana hama dzemukadzi hatina kutovaudza because tainge tichinamata kuchechi imwe chete. Saka takangoudza amai vangu chete. Iye akatoti handingamboudzi amai vangu nekuti vanokwanisa kuzofamba vachiudza vanhu, because akati amai vake ivo vanoti kana ukavaudza anything vanozotongoudza vanhu kuti ndozviri kuitika kumba kwaelder, but mama vangu vanoiziya nyaya iyi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma nazvo veduwe. Hanzi ndakaona boss vangu vachiita bonde nenyoka. 5 days later kukabva kwachizoitika an accident. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa. Hanzi mukoma kani ndiri kurwadziwa, ndakatambwa yakapenga nemurume wangu. Ndava kutongoti boyfriend because ndainge ndakangobvisirwa mari yetsvakirai kuno chete. Saka I found wedding pictures of my boyfriend. He got married to his ex kuBait Bridge. Apa akatoenda kuIreland last month. I feel like committing suicide mukoma because takatengesa motikari yatainge takatenga tose. Motikari iyi takaitenga muna 2018. Takatoita zvekutotsanzidzira tichitobvisa mari yacho half kuti tinge tichikwanisa kutenga motikari. Saka motikari yacho yainge iri Ford Ranger
yainge iri model ya 2016 iyo yatakatenga kubva kune umwe murungu. Tainge takatomboenda nayo kumusha, saka akabva achizoti ainge ataura naagent aikwanisa kumuendesa kuisland painge pachidiwa mari. Ndini ndaifanira kuti dai ndakaenda, akabva anditi inini semurume ndini ndava kutanga kuenda kuisland because ndiri kunzwa kuti vanhu vari kuhura sterek vakadzi ikoko. Ndikati it is okay, handiziviwo kuti ndakabhaizawo papi because handina kumbofunga nezvazvo kuti we are supposed to get married. Saka ndakazotoona mapictures ekuti vanhu ava vakatoenda kwamagistrate kubeit bridge vakatonochata muchato wemukoti. I need advice kubva kumhuri yeZimbabwe, ndozvifambisa sei, handiziviko kuti ndodii. Ndakatodyiwa kaapa mukoma. I am so desperate and I'm very depressed. Ndakamubvunza akati ari kuda barika. Zviriko here naye mukoma? Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaoma. Let us try to speak with our dear sister. Nditi dai vaida barika vaifanira kunge vakachata nemi, then vobva vachizotoravo mudzimai wenumber 2, but izvi zvekuzoti vakadzokera kuna X pari tricky. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.